Tatelisha swaburidza guwa rekuti baba vaLulu Muteke varamba kuti Wicknell arohori mushure mekunge vakabata something chisingapindirani nechipostora ukuwo Nyati family yapiwa death prophecy vari kunzi varoterwa asi tiri kuti nezita raJesu hazvifaniri kudaro. Totarisa zvakare seColors vabvuma kuti mukoma Winkid idhara ravo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So baba vaLulu vari kunzi old man mwana anonzi Lulu Muteke hana kukurira munhamo asi ndevaya vekuti vabereki vavo vakatomboenda kwavakaenda vakafamba ndokunopuwa something chekuti vatsigise musha uye kuti upenyu hwavo husumukire. Kare sezvataurwa ndezvekuti madhara aenda kuna South Africa kunopuwa masandawana oil nezvino zvaizosvika zvochinja zvoita zvinhu zvinofema makonzo nezvimwe zvakadaro zvakaita kuti vanhu vakawanda vavake mashopu akawanda kumamisha uko. So Lulu Muteke ari kunzi ari kubuda mufamily yakadaro old man. Saka baba vacho vati izvo havasi kukwanisa kutora mari ya Wicknell nekuti inozokanganisa zvinhu zvavakabata. Zvakare pabuda guwa rekuti kumba ikoku kwana Lulu Muteke vasikana veko vanongoti vakangoti samu vakati budirire zvishoma vanobva vangozvisungirira musha wevanhu vanozvipfuudza. Saka vari kutotyira kuti musikana pazera raava iri akuti budirire chino anogona kungozvipfuudza. Saka vari kutya kutora mari ya Wicknell inozova inovakanganisira mhiko dzavo. Guys, ndo allegations ari kubuda aya zvataurwa naTatelicious kuti mapostori mane anoti netsei nekuti navo mvura dzavo nenhombo dzavo dzinokanganisa zvakatsigiswa zvakaitwa misha yevamwe vanhu. Lulu zviri kumunetsa. Tiri kungoona vachipinda mumajeti vachienda up and down. Iko zvino jeti yavo yaisiwa tag yakanzi mapostori Joan Masowe marondera chino oshaya kuti guys class yacho inofamba sei uku une Louis Vuitton uku une gemenzi rako. Recently pakambobuda zvakare tichingoti budei zvakare pachinyaya ichi mumwe muchaina achitaura kuti ndivo vari kutengesera Wicknell mota iye obva ataura kunge mota idzi dziri reu asane chikwereti che250 million ikoko chaari kupinza maBentley asiri kupera aya nema anoichiko mota dzake idzi zvana Ghost chichi wati izvozvo inyika ntombodziziya here isitajaira kama akwaya tinozongopuwa aya. Manetizens ari kuti Tatelicious tinotenda chaizvo kuti hajenduva chairo wakaribvisira nyaya dziripo unodzifambira dzese ugodziwinza pano. Mapostori afumukawo just because Wicknell ane mari girlfriend yake inopfeka matrousers kurukwa musoro nekutoiswa manails pedze zopfeka gemenzi ivo vari kutozvibvumira izvozvo kuchipostori chekwa Joan Masowe zvakatanga rini. Izvi zviri kuratidza kuti mari ndo inotonga. Mapostori atakaziva isu kare vaisaita zvese zviri kuitwa namama Lulu izvi. Iyi information yaburitswa nemunhu ari pedo naLulu. Munongoziva guys kuti vanhu vanofarira kungofonera Tatelicious vachimupa gist. Inyaya yekuti vanhu vatongori jealous havadi kuona musikana achizvifarira nembinga yake. Baba chaivo vanofunga havadi mukwasha nenge Wicknell. Mashoko ake ndeye kushora. He mocks that lady zvinotobohwa antozviita futi nhasi kuMasowe ikokuya ingakundoorwa nembinga kwakanaka zvokwadi. Unotongotukwa but unongoziva kuti aiwa ndotukwa hangu ndichisvima ndichitsenga rashiyeni ndiri muRange Rover tichienda takadaro. Isusu tinoshamisika guys. Panona baba vanoramba vakwasha vane mari hazvina basa chero akazonzi kwai wazviuraya kana kuti chino hazvina basa. Imimi munenge mambodya sekutaura kwaitwa anofarira kusvora hanzi ndine kamwe ka100,000 kangu kema savings kasina basa rese ndokandichaendesa kumba kwana Lulu. Hazvinzarwo guys. Kana uchida kuroorera vanhu haufaniri kutotaura kuti ndine kamwe kamari kangu kasina basa rese. No guys. Vamwe vasvora zvakare vakati mota yakatengegwa Preza value yayo iri pamusoro peya Lulu ari kungo dananiwa naye hake but mukomana haasi kunyatsoziva kumuvaluwa seumwe wake. Guys, yaLulu iyo chiregai tingomirira April sedate ratakapiwa paya kuti sei vachanobvisa mari. Kana baba vachinge vazongobvuma mari iya tobva tangoziva kuti aiwa Tatelicious wapera. Then pana sese vanonzi Loveness Mupandeni vati ivo varota sorry wena ndange ndatopepuka
ndichivhunduka ndarota Gilbert aita zvekuurawa uyo the Nyates, so I was in fear. Ndobva ndangokutsvakawo just to share, ndange ndichitya wena. Ndobva kwanzi achaurayiwa sei, achiurayirwei. Ndobva ati ina handizive kuti achaurayirwei, asi chandinoziva ndechekuti he was attacked by 3 men. So ndo zvabuda izvi, but guys vanhu vazhinji vari kubatikana kuti why paisiwa zita remunhu hazvina kunaka. Unoundurwa nevanhu nenyaya yehope idzodzi. Maybe wanga uchitodawo kubatsira wotaura uri kuinbox, then zita riya robva rangoisiwa pachena, vanhu vanobva vangokuundura. Next time panozoitika dzimwe profesi dzakadai, vana vazouyi kuzotaura. Isusu tiri kungoti hapana chakaipa chichawira vana vekwanyate. No weapon formed against them shall prosper. Chiprofita ichi chihombe guys, tiri kuzviziva, but pamwe pacho semaZimbabwe haisi nyaya yekuti toswera here pasocial media toswera tichifunga kuti Vanyati vaita mari yakawanda chino wopedzisira wasvika pakutorota munhu achiurawa wozoti kwai iprofesi. Ivo dambudziko riripo nderekuti vanotaura mari yavanoita paFacebook. Pane vanhu vanogona kungova kidnapper, vobva vati torai mari iyoyo muitransfer very fast, takatoimirira. Ose aya mapossibilities kunyanya nyika yavanogara yeSouth Africa. Takambotaura zvakare zvemurume kuDurban akatorwa nenyaya yekuti aiflasha kalife kake paFacebook. Vakomana vakamubata vakati wetoziva kuti une bhawa, unayo mari, saka tiri kuda 1 million. Vapedza kupiwa million iya vakangomuuraya still. Pane umwe zvakare weCape Town aimboitawo flambo iyoyo achibva kidnapewa ndokubva vada ransom zvakare akazongowanikwa akashayika. So sema-content creators ngatibatsiranei guys kuti mari dzatinoita toziva kuti dzakawanda, muri kuda kuencourage vamwe kuti vashande nesimba, but zvimwe zvacho hazvisi necessary. Munongozvidanira mweya yakaipa nevanhu vakaipa kuti vatarise upenyu hwenyu. Asi Evangelica Sunday abva angonyora kati imi guys taneta isu. Pane vanhu vanoda kuita profesi dzenhema. Mwari haafi akapa munhu profesi yerufu, especially kumaprofita anodambira aya, haiwa haafi akazviratidza ikoko. Chero kune vanhu vanoti varotiswa vaya, rufu ndo chinhu chaakagona kuviga Mwari. Dene munhu achiziva kuti rufu rwake runouya rini guys dai tichingorarama mufiye. Iwe ukangoudzwa kuti uchafa musi wakati, iwewe ibva wangoudza nyakutaura kuti back to sender. Iwewe kwanyati havasati vaisa comment vachitaura kuti profesi iyi iri kuvasvitsa pai in terms of fear, but isusu tiri kungoti nezita raJesu hapana chakaipa chichawira mhuri iyi. Sekalaza vachema vakati Winky idhara redu zvokwadi wakazadza mashows ake kusvika pamaximum, matickets ari fully sold out. Hezvino ini ndiri pano ndine zimota randakapiwa rinopedza fuel kunge chikwambo, apa ndisina chero source of income kuma acids akandirova. So ndo comment yavaisa vachiona zvaiswa naWinky D actually zviri kuitika mashows ake zvazosvika pakuti murume mukuru azopeta muswe wake, azive kuti Winky D idhara guys. Tangofunga kuti regai akatingokataura kumucheto kuti gafa amenoti munotevera vapi, but tiri kungoti guys hatisatambona munhu wekuti chero mukataura pasocial media, chero mukamunyongosha, chero mukamuvinga kuinbox, munhu asingapinduri guys. Aiwa Winky D zvachose ritori dhara. Do leave your comments on what you think about nyaya dzedu dziri kuitika nhasi.